Nhasi ndine nyaya dzimwe dzinonakidza asi dzimwe dzachona dzinoda kuti mutibatsire mhuri yeZimbabwe. Yekutanga inyaya yemudzimai anonzi Nomagugu ari kuSouth Africa, uyo akapedzera kuonana nemudiwa wemwoyo wake mugore ra2005 paaishanda kunzvimbo inonzi Beitbridge. Akasangana nemurume anonzi Francis Mapie. Saka nyaya yavo yakamira yakadai so. Vakapesana mugore 2008 Nomagugu achienda kuSouth Africa achinogara ikoko, asi vakanga vari vanhu vanga vari murudo of course nguva dzakati fambei. Saka murume uyu mudzimai akandisendera message achiti ndakaona makabatsira experience, ndobva ndamboignore message yake, asi akazonditi no, munhu anoshanda pakati ndobva tatsvaga. Saka this was the first conversation ndichifonera murume wekuprisons kuti tikwanise kutaura naye kuti batsirane nehanzvadzi. Halo. Mukoma. Ya ndamufonera izvezvi, zita rake anonzi Nomagugu. Alright. Nomagugu ari kutaura kuti vakadanana na Francis Mapie panenge vakamborwa here akaita miscarriage, but anonzi akambomuchengetera mwana wake here pamadhezi avairwa nemukadzi wake futi. Alright. Saka mungomunzwa kuti kana achida anga ari kumutsvaga anzi ndoda kuapologize or something like that. Alright. Okay. Thank you. Mushure mange tataura nemurume uyu achitibatsira kuti tisanganise Nomagugu naFrancis, zvakazoitika kuti Francis ndakazotumirwa namba dzake ndikamufonera, akati chokwadi mudzimai anomuziva. Saka this is the conversation yandakaita naye tichitaura nemudzimai uyu. Halo, makadi zvenyu? Musei. Good, uruse upenyu hwenyu? Handiraiti. Alright, muri kutaurawo naKenan Rusike, ndiri mutoro wenhau. Ndakatumirwa message nemudzimai anonzi Nomagugu. Anga achitizvo ari kuda kutaura nemi, hanzi ndine nyaya ndoda kutaura nemi, ndoda kuapologiza. Makambofambidzana here makore apfuura? Alright, ari kupi? Ari kuSouth Africa. Alright. Nomagugu ndomuziva here. Alright. Saka ndaida kubvunza namba dzenyu dziri paWhatsApp here, because ndaitaura naye paWhatsApp. Dziri paWhatsApp. Alright, okay. Saka regedzai ndikuzotaura naye kuti ataure neni, ndomupa namba dzenyu. Oh. Imi muri kupi? Ndiri best kuHarare, ndiri mutoro wenhau. Oh. Aiwa, pakanaka, dziri paWhatsApp, mupei nitaure naye. Alright, no, it's okay. Zvichakadaro muzuva remusi wa11 anova ndiye nhasi ndakwanisa kuchizotaura naNoma, because pandakazoedza kumufonera wanga usiku akanditi ongu munhu tinomuziva vachibva vasangana. Saka izvezvi vari kutaura vari paWhatsApp, rudo ruri kutotsva. Turns out kuti Francis anga ariwo single kubva mugore ra2019, saka vaita reconnect. Anyway, ndo nyaya yatingorinayo panapa yekuti tinofanira kuti tisanganise mafamilies. Zvichakadaro ndine imwe nyaya iri pano yemusikana uyu ari kutsvagawo baba vake. Kune vanoziva oro vari kuda kuti vane ruzivo rwababa ava, tikumbirawo mutibatewo panhamba dziri pascreen tikwanise kuti tisanganise mwanasikana uyu nababa vake. Makadini mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinoitwa Aquilini Phiri, ndine makore 33 years. Ndiri kutsvaga baba vangu vanoitwa Charles Duze Nyati. Ndinokumbira because ndakangonzwa zita ravo vekudzinza kwavo handivazive. Ndinokumbirawo mhuri yavo, mashamwari avo nehama dzavo kana vari pedyo vanovazivawo vandibate panhamba dziri pascreen.
Amai vangu vaiitwa Dorothy Yadini or Yadini. Vanga vari nesi but vakazoshaya kumusha kwababa hanzi kuLupane, but Lupane ine different places yakakurisa. Baba, ndinokumbira mubude pachena muzita raJesu. Mwoyo wangu uri kurwadziwa zvikurusa kuti ndakakutadzirei kusvika pakuzosvika muchiomesa life yangu zvakadero. Ndokumbirawo vaCharles Duze Nyati, mundibudirewo pachena. Life is too short these days. Zvichakadaro mhuri yeZimbabwe, sezvamunongoziva pano paFinding Family tinoita kuti tibatanidze mhuri kuti dzisangane nevadiwa vavo or kuti vasangane nevamwe vavakapesana navo. Saka chikumbiro chandinacho pano ndechekuti tine ma-private investigators atakawana avo vakati vanokwanisa kutibatsira pabasa iri, asi pakutibatsira kwavanoita vanenge vachidawo mari yekuti vakwanise kuitawo basa ravo. Saka maprice edu anenge akamira so, tibate panhamba dzinenge dziri pascreen. Vanenge vachida kubatsirwa vasingadi kuzobudawo pazvivhitivhiti, munotibatawo kuseri, totaura, mobhadhara mari yachona, motsvagirwa munhu wenyu, mosanganiswa nemunhu wenyu. Kune vaya vanenge vasinawo mari, vanenge vachitiwo hatine kamariwo kadiki diki, nekuti kuita basa iri kunotinetsei pakuti kunodawo kune maexpense akawanda. Uchafonera vanhu, vamwe vanokuignora, pamwe unenge uda kutoita zvekutotravela kutofamba kusvika kunzvimbo ikoko, pane pachidawo mari, kana kufonawo airtime yachona inenge ichitodiwa. Saka harisi basa rekuti rinoda mapartners akawanda vanoda kuisawo maoko avo pabasa iri. Makasunungukawo zvakare kutibata, vanoda kuadvertiserwo mabasa avo avari kuita, makasunungukawo zvakare kutibata kuti mukwanise kubatsira chirongwa ichi kuti chinge chifambira mberi. Saka ndomamiro akaita zvinhu. Hama dzinodikanwa, ngatibatsiranei nehama idzi. Kana mune information ngatifambisei message kumagrupu akawanda kuitira kuti vane hama dzavo dzavanoda kusangana nadzo vasangana nadzo. Tatenda, ngatisanganei paprogramu inotevera. Ndini wenyu Mukoma Kenan JC Rusike.